Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, hello mukomana makadii zvenyu, can you please post my own story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Ininiwo ndainge ndine murume wangu sezvamunongozivawo kuti pachivanhu chedu kunyange ukatora mwana wemunhu ukatanga kugara naye hakuna zviya zvikunzi boyfriend and girlfriend, anenge atova murume wako. So ndichangomuti murume wangu even though ainge asati andibvisira zvake kana tsvakirai kuno. We were staying together as husband and wife. Ininiwo naye takasangana apo pandainge ndaenda kunoshanyira vamwe sisi vangu avo vainge vachigara kunonzi kuMupumalanga. So iyewo ainge achigara kunzvimbo iri padhuze neMupumalanga, and at that time ndainge ndichishandira umwe muIndia ainge achigara muJohannesburg. So ndo pandakabva ndachizoenda kuya ndichinoshanyira sisi vangu. Saka murume uyu iye ainge achigara kunonzi kuBakersford, but ainge achishanda hake papurazi. Ndokubva tachizotanga kutaura paya. Mushure mekunge tataura tikawirirana, we then exchanged my phone numbers edu, and he made it clear kuti iye ainge achindida nemwoyo wake wose uye zvekare ainge achida kuzondiroora kuzova neni. So I said okay, it is fine, iwe zvawati wandida, inini ndava kumbokudzokera kubasa, then kana ndava kubasa I'm going to think about it, then I will see what I can do. So ndakazoti ndadzokera kuJohannesburg kubasa nemurume uyu tairamba tichingotaura mavideo calls usiku hwose, vanhu vachingoita mavideo calls talking to each other. That was when I realized kuti I was such a lonely person. Ndokubva ndachizoti it is far much better for me to fall in love with this man again, because previously ndainge ndakazviudza nekuda kwezvimwe izvo zvainge zvakaitika kumashure kuti I do not want to get married ever again, nekuda kwezvainge zvakaitika mufirst marriage yangu. So my husband, like my ex-husband, iye ainge akandinyepera kuti he was not married. So mushure mekunge andiudza kuti he was not married, ndakabva ndachizokasikawo ndikabatira pamuviri pake, and after ndabatira pamuviri ndo pandakabva ndachizoona kuti apa ndaita mistake. Munhu uyu andimitisa, iye agara atori neumwe futi waari kudanana naye, ende zvekare atori nemukadzi nevana, ende ainge aine vana vake vaviri. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza kusvika pekupedzisira. So I then pictured myself, ndikabva ndati situation iyi yandazvipinza mairi, now I am going to be a side chick. Apa agara futi ane imwe side chick, zvainge zviri nani kana kwanga kuri kunzi ndongonzi hangu ndini side chick, but munhu aine mukadzi wake 1 achizongouya hake kwandiri inini ndiri 1, not kuti apa ndine pamuviri umwe girlfriend futi ane pamuviri, apa ane mukadzi nevana vaviri zvekare. So murume uyu dai kwanga kuri kunzi aiva nemari yekuti aikwanisa kuzotichengeta tiri vatatu, zvimwe kuda ndaikwanisa kuti, but ainge achitomborina kana mari zvekudaro zvekuti he was even struggling to provide for me. I then made a decision, ndikabva ndati ini zvekuramba ndichidanana naye murume uyu kunyange zvangu ndiine pamuviri hazvitomboite. I'm not going to stay in this relationship. Saka vabereki vangu sezvo ivo vainge vari maKristu vakabva vachizotoita zvokutondimanikidza kupinda mumarriage, vakabva vanditi zviri nani kuti unge uchinzi wazoenda hako pabarika than kuti unge uchizonzi nzenza mvana inongofamba nenyika. Life I can say kuti was okay, because mushure mekunge pazoitwa madiscussions emhuri, the first wife had accepted me even though we used to stay umwe noumwe ainge achigara kwake. Saka baba vaiti kana vakambouya kwangu vobva vamboenda ikoko
kwaGulies, but the problem was that uyu murume ndiye ainge atori neproblem. Aikwanisa kungotanga kungondinyeya aina amai guru, aizoti kana akauya kwandiri zvose izvo zvavanenge vataura pamusoro pangu ari iye futi anenge atanga kundinyeya navo, vakazomupindura obva achizouya achindiudza achindipaka mashoko. Iniwo ndaiti kana ndikamupindura obva achizoenda obva azonoudza mukadzi wake. So takabva tachizotanga kunetsana because ndiye ainge achikonzeresa drama racho rose iroro. So tainge tava vanhu vainge vakavengana until ndega ndaona kuti apa painge pasisina kana changu. It was hard because my parents vainge vachimuda. Kwavari he acted as if munhu ainge ari very perfect, as if he was someone that was lovable, but still inini hangu ndainge ndakatomuona kuti munhu uyu rainge ritori tsotsi, munhu ainge akandishandisa, uye zvekare he could not become my husband like I thought he was going to be because ainge akandinyepera. I moved on with my life, ndokubva ndachizotanga kushanda hangu samaid, and murume uyo wandainge ndava kushandira panguva yacho iyoyo aiwanzokuzvimanikidza pandiri, achirara neni. Ndaiti kana ndikaramba paya aingoramba achingondimanikidza chete, achingoramba achingondimanikidza, ende iye akabva achizoti ainge achida kuti ndige ndichizobatira pamuviri nekukasika. Ndikabva ndati izvo ndainge ndisingazvikwanisi. Akaramba achingondimanikidza kudzamara ndazotiza. Zvino ndikati zviri nani kuti ndige ndichitiza ndiuye hangu kunoku kuSouth Africa. Mukomanashi murombo harove chine nguo. Ndakati ndiri munzira ndichiuya kunoku kuSouth Africa. It was during the raining season, kwainaya mukomanashi. Then takati tadriver kubva kuHarare tiri mumotikari yamalaicha. Saka iye ainge achiti imwe motikari iyo yatainge tichazoshandisa ichizoenda nesu kuRwizi yainge iri kombi, then tobva tachizonowana imwe kombi on the South African side. Saka takazotomboenda tikanogara kumba kwake achiri akamirira kuti kombi yacho iyoyo inge ichizozara. So iye ane imba muBeitbridge, ende vainge vakamirira kuti vange vachizokwanisa kuenda nesu vobva vazonoti yambutsa because vainge vachiti Limpopo rwainge rwakazara. So late at night ndakati ndakarara zvangu, ndobva ndakabva ndachizonzwa kuti painge paine munhu ainge ari busy achindibata. Ndikati kochi, ndokubva ndamuka ndikabva ndaona kuti ainge ari malaicha uya. Akabva anditi nyarara usaita noise. Ndikabva ndamubvunza kuti ko iwe what is going on? Akabva anditi ko iwewe what have you been thinking about? Akanditi hauna kuzondipa mari yangu yose like you promised me, because pandenge ndichiri kuHarare ndakazochema ndichimuudza kuti mari yangu yandainge ndiinayo yainge isingakwani. Akabva anditi it is okay, chingokwira mumotikari. Saka ndakangozviudza kuti tainge tatotaurirana zvikatopera, ndisingatozivi kutoti kumberi uko ainge achazoda kuti ndinge ndichizorara naye. Akabva anditi uri kutofanira kutoti unge uchitondipa something. Akabva anditi nekuti kana ukasandipa something mari yako haingazotombokwani, because kuRwizi uko ndanzwa kuti mapurisa nemasoja hanzi havasi kutomboda kana nonsense, hanzi vari kutoda mari zvekutorevesa. Saka ndacalculate ndikaona kuti mari yako yawakandipa haikwani. Saka at least kana ukarara neni ndinobva ndachizongozviudza kuti wandipawo full amount. Komanashi akabva anditi iwe kana usingakwanise ndinokwanisa kukusiya ndozodzoka ndichikutora. Mukoma ndakabva ndaona kuti ainge atori ma1. I was left again without a choice. Ndokubva ndachizorara naye murume uyu. Mushure mekunge ndarara naye hatina kuzocrossa that same night because kwaita kunaya. Saka akabva achizorara zvekare neni, uye zvekare chaindirwadza ndechekuti akaramba zvachose kushandisa dziviriro. Ndokubva ndachizouya hangu kuSouth Africa ndikasvika muJohannesburg. By the time pandakazosvika muJoburg ndainge ndavenga chinhu chinonzi munhurume, ende ndakazviudza kuti I just wanted to be alone. Kuzonosvika ndichizonosangana naye murume uyo wandakasangana naye muBeckers Fort. Ndokubva tachizotanga kugara tose. Takagara tose kwenguva pfupi. Challenge yainge iripo ndeyekuti
pandakazviudza kuti murume uyu he was good enough kuti ndinge ndichimuitira mwana, mukomanashe mwana kutoti mwana zvainge zvava kuramba. Saka ndakabva ndachizotanga kuwirirana nomumwe mukadzi uyu ainge ari muchangani achitaura Chitsonga achibva kuMozambique. Ndokubva tatanga kuwirirana, aindiudzira zvekuita mumba mangu achindipa maadvices, we were good friends. Akabva achizonditi but iwe une zvivindi. Ndikati zvivindi zvei? Akabva anditi murume wako uyu munhu wekuti anonwa doro ende iye doro anorida, ende unongozviziva kuti murume kana achifarira doro achipota achienda kunonwawo doro kunzoko kumatavheni ndopaanozosangana nevamwe vakadzi vaya vekuti vanokwanisa kuzongomuektera, then uchatotorerwa murume iwewe nekuti anonyanyisa kuda doro stereki. Ndakarwadziwa mukomanashi, ndikabva ndati zvino ndoita sei? Akabva achizoenda kuMozambique kumusha kwavo, ndokubva achizouya nekabhegi kainge kari kadiki kainge kakazara nemishonga yakasiyana siyana. Akabva andiudza kuti mushonga uyu unoushandisa seizvi, uyu unoushandisa seizvi. Ende ndainge ndisingatombozivi kuti mukadzi uyu achizosvika pakundipa mishonga yose iyi. Iye she was feeling jealous because ainge akatombogara naye murume uyu. Saka pose pandaenda kwaari ndisingatozvizivi kuti munhu uyu wandiri kuudza masecrets angu ose akatombogara nemurume wangu. Things got so bad because murume akabva achizotanga kurwara. So akarwara mukomanashi, ndokubva tachizodzokera kuZimbabwe. Patakadzokera kuZimbabwe takagara tose kwemwedzi mishomanana, ndokubva achizoshayika. Mushure mekunge murume wangu ashayika mukoma, ndopandakabva ndachizotanga kuoneswa moto nehama dzemurume. So vakatanga kurwidzana neni because vainge vakaudzwa nevamwe madzibaba, even though ndainge ndakaramba zvangu pamberi pechaunga kuti handizvizivi, but madzibaba ivavo vainge vakaita kundinhonga vakati makapa murume wenyu mushonga imimi ende mushonga iwoyo ndo uri kumurwarisa. Mainge muchida kuti murume uyu ange achikudai nemwoyo wake wose asazombofa akachiva mumwe munhukadzi, but mushonga wamakamopa mushonga iwoyo ndo wakaenda ukanomuchera mudumbu ende ane maulcers. Ende zvechokwadi mukomanashi aiti akarwadziwa murume wangu aibva atanga kurutsa ropa, ende dzimwe nguva aiti kana akaenda kutoilet paya kana ukazotarisa tsvina yaanenge aita inenge yakazara neropa. So iye muprofita iyeye akati hanzi zvose izvi zvakakonzereswa nemishonga yose iyo yandainge ndichimupa. Ndakaona kuti zvainge zviri zvinhu zvekuti zvainge zvisingatombotauriki zvachose. So even though vakachizomuviga zvake, but mukomanashi tisati tabva naye kumuchwari pane zvimwe zvinhu zvavakaita kuti ndinge ndichizviita. Sezvo inini ndainge ndabheja kuti ndainge ndisina kumuuraya, vakabva vachizonditi aiwa hazvinetse. Takazoenda kumuchwari, takati tasvika kumuchwari kuya apo ainge achitori musho asati atombopfekedzewa, vakabva vachizonditi kana kuri kunzi ndainge ndisina kumuuraya ndaifanira kuti ndige ndichizomukumbira ruregerero nekuti ndakamuuraya. Mukoma ndainge ndisingadi, but vakandimanikidza. Panguva yacho iyoyo vanhu vainge vatsamwa, vakabva vati vaisazomuviga murume wangu. So ndakabva ndachizoenda patable apo paainge akaradzikiwa, ndokubva ndachizomukumbira ruregerero ndikati murume wangu undiregerere. Iniwo pandakazviita zvinhu izvi handina kuzviita ndichiziva kuti ndo zvainge zvichazoitika izvi. Ndakakuurayawo by mistake. Vakandimanikidza mukoma kuti ndinge ndichimuudza mashoko acho ose iwawo. Ndakati ndapedza kumukumbira ruregerero ndokubva vachizondipa nhumbi dzekuti ndige ndichizomupfekedza, ndikabva ndamupfekedza. Mukomanashi it was very terrible. Ndakatarisa chitunha chake semunhu ainge asati akamboona munhu akafa nekubata munhu akafa. I was so scared. Then after that ndokubva tachizomuviga murume wangu. So ivo vamwene vangu vakabva vachizoenda paguva remwana wavo, vakabva vachizouya nevhu riya ravakabva vanditi sezvo iwo uri kuti hauna kumuuraya, chitora ivhu iri unge uchizozvigezesa naro. Mukomanachi ndakaritora ivhu riya ndokubva ndachizoriisa mubhaketi. Vakabva vati ndikuda kuti unge uchigeza. Ndakakutarisa, ndozvandakabva ndachizoita mukomanashi. Ndakatora ivhu riya ndikaisa mubhaketi ndikazadza nemvura ndokubva ndachizotanga kugeza. Vakangoni
kunditarisa chete. Zvose izvo zvavainge vava kundiitisa vainge vakazviudzwa neimwe n'anga, sezvo ndainge ndichida kuprova a point yekuti ndainge ndisina kumuuraya murume wangu. Ndakabvuma kuitiswa mhiko dzacho dzose idzodzo mukoma ndisingatozvizivi kutoti zvese zvandainge ndichiita ndainge ndichitozvikanganisira. Saka challenge yandiri kusangana nayo pari zvino ndeyekuti nditori nespiritual husband. Kune vamwe vanhukadzi kunze uko ivo vanoti vane maspiritual husband, but anowanzokuuya kwavari paya pavanenge vakarara vari kuhope. Asi kwandiri mukomana, zvinhu izvi kana zvichida kuitika zvinoitika masikati kana kuti usiku. Hazvitomborina kana basa kuti dzinenge dziri nguvai. Even in broad daylight ndinokwanisa kuti paya ndiri kubasa ndototanga kutonzwa kutoti panenge paine munhu anenge ava kundibata-bata, ende munhu uyu anozototanga kutorara neni zvekuti ndinozotoona kutoti kwesikarudzi yangu ingawani yatozadzwa nehurume. So right now I need help. Ndambozama but hakuna ari kukwanisa kundibatsira. Handizivewo mukomanashi kana muine munhu wamunoziva anokwanisa kundibatsira. Pari zvino ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira nenzira dzekumasowe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi pari zvino hangu ndanga ndiri kuda kuti ndinge ndichimbobatsirwa nevanhu vanoita zvenguo tsvuku. So you can come to my inbox toona kuti mwanasikana uyo anokwanisa kubatsirikana here. Strange things indeed they do happen in this world. Vanzvadzi makazokanganisa pakuzobvuma kuitiswa zvose izvozvo zvekunzi makatanga kuudza mufi kuti ndakakuuraya zvikazoti nekuzogeza nevhu rakatorwa paguva pake. Dai makangoramba zvenyu kana kungoreurura makatongotaura kuti aiwa ndo zvandakaita, ndakazviita nemistake. Pakaipa.